Johannesburg Central Kuma. Johannesburg Central Kuma. Dine zizaruru namanzu ame ya mtu ene. Nali manzu. Amen. Daramba ndaka tarisa vantaka misikidzwa mhepo saizozo. Ana akinzikilibeledzi rimomo yengu byao. Rova ndaona chimisikidzwa chegomo pamberi pevanhu. Kavona tava pile havatu. Ndaona wakatumwa Paulo Mwazha weAfrika. Kiboni murumwa Paulo Mwazha waAfrika. Achibuda mukati megomo iyi. Atwa motavengeyo. Ndikavhunza kuti kosei. Ndakutisa uri wavani. Ndikati tarisa one kusunungurwa kwevanhu. Ari livela kitukuru. Daramba ndaka tarisa mweya mutsvene. Ana akinzikilibeledzi. Ndikakumbira munyika yomweya mutsvene kuti ndipe Ivan kakupela uri kifuma kuti ndikwanise kubatsira zvinodzisika ndo pandaradzona meya mutsvene kavonzisa kumoyo mukene ndichiona vanhu vanga vachisununguka kiona vatu vena vafuma kutanga meya mutsvene wanditisa pamuri mhai moyo muketo wambonzite moyo ndaona mutiredzoti manga muchigamuchirwa nowakatumwa Paulo Mwazha weAfrika ndikanzwa shoko rataura munzeve dzangu rikati mwanasikana uyu ndamusunungura pamusoro pehuwe ndabvunza kuti kosei Ndikandarisa one pare zvino mukati menyama dzake munhu ari kushungurudzika neuhwe. Ndabvunza meya mutsvene zvikandarisa one mwanasikana wamwari ndoda kukudzire urwere kuti mundipe rongana kwete. Zvikanzi mwanasikana wamwari uri munhu anoremerwa pachifuwa asi chinokunetsa panguva yekukosora unonzwa kuti paita sepane chinhu chinofamba hori kwete. Meya mutsvene akati ugere munzvimbo yekureurura ndicho chinhu chawasunungurwa naJehovha Mwari. Saka izvi tinogona kuzvisiya hapo. Mwemtene watu kwa ndiri, chimutauri ya kuti apa arwiwa. Asi wakafanyire kuti akumbiri, pamusoro pemba. Ndati kosei, zikanzi darisha uoni. Ndoba nda misikizwa mai, ndichiona mukati mifungwa dzenyu, mujira izoti manga mune marara majinji. Ndikati kosei, zikanzi mwanasikana wamwari anofunganya, zvakanyanya mukati memba yake. Zvokuti ndandika kutarisai mai. Ndikaona muchibata shaya, ndikaona mutirenzo uri mavido kubuda musodzi, asi ndafanira kuti makashinga mune kubudisa musodzi, hongu kwete. Mweya mutsvene akati kwandiri, iroro ndicho icho ndicho chinhu chamungazoreurawo kuti Mwari akubatsirei, asi ndaona marwirwa mumashure mekuchireura chinhu ichi, mungagara zvenyu pasi. Ndatora mweya mutsvene zvakare panama yavo. Mweya mutsvene mhai, ndaona wakatumwa Paulo Mwazha weAfrika. Ndaona wakatumwa Paulo Mwazha weAfrika achikugamuchirai. Ndikati kwagamuchirwa kudii. Zvikanzi taisha uone mwanasikana wamwariwo zvakare unoshungurudzika nekunetseka mukati menyama dzake. Ndachirengedza zvikanzi taisha uone zvinoitika ndikatarisa. Ndaona mai muchiratidza kuti manga muchigotama asi makabata musana wenyu. Ndikati kochii zvikanzi mwanasikana wamwari anoshungurudzwa nemusana nguva dzake zhinji. Ndikacherekedza zvakare zvichikwidza zvichikwidza zvirenzoni zvainobata mapendekedzi zvikakwidza zvikandobata mumusoro zvikanzi mai munopera simba asi chiva mapendekedzi nemusoro wenyu uchirwadza hokukwedza mweya mutsvene akati tarisa uone dambudziko iri ndo dambudziko randamurwira mukumubata kwandamuita mweya mutsvene akati redebedi arosh maha sebedi origin fosted true gen greater respect arifans maha jeli bespedi under verify Imagine power was where it was Mweya mutsvene wati kwandiri mhai, zvamakutifana kuti mureurure muri murenye kureurura. Iwo wapedza munorota. Ndati kwaanorotei, zvikanzi tarisa uone, mwanasikana wamwari ane wapedza unomushungurudza. Mukati mukurota kwake, zvaanonzwise kuti iku kubata kwehondo. Yekuti nini, semuri ndinganodzire kuti mhai, munorwise nehondo yevaroi. Hele pesi o. Zvikanzi hope munofane kuti mududzire, asi mweya mutsvene wanditendere kuti, Pane hope dzanga dzaide kundobatwa mukududzira manzo mai
Dika tukonde dipiko, zikanzitarise uone, 7 days, chiti zokere kumashure, ulimunu waka neteka mukatime hope, zokuti kurara kwa kukusua kwa hizi ndaone uchineteka. Zikanzipane hope zakarotwa, musati mazo neteka nekurara pane hope zakarotwa, asi hope zazina kunjusisika, kutikurota, kana kutikuona, nekuti makaita simu nangoti batu wene hope, mukaita sea rota kana sea ona. Zikanzindoza muno zupitazira za maka ona izozo. Jehova mwari okubatsirai, Jehova mwari okusunungurai. Mungagara zvino pasi. Pana mayawo. Apo. Wacho okubetsira. Oh. Ndotaro pasirwa. Daona mai, muti gamuchirwa one mutumwa, manzisa mai. Asi pangu yamagamuchirwa nemutumwa, chandineta mai, daone muri kuchema, mutumwa akubata iriwo. Tikatikosei, mwanasikana wa mwari achichema. Zikanditarisa uone, mwanasikana wa mwari munu anofunganya. Zakanyanyisa, zukusike pakubude musozi. Mwea mtuene bele spa, rospa, ore ekna hari, ojimejo, tuwejo spai. Mwea mtuene watikwandiri, mwanasikana wa mwari, uri munu anosunguru zika zakanyanya. Mukatime upenyi, tikatikono nusuka pa msuro peyi, zikanzimudu zire izi. Mwea mtuene wanichiregeta. Mujire zori mama garara panguwa ya usiku. Asichani neta, maite munuwa neteka, pa musorope kurara. Ndikatikochi, warota ye, alukuruswa nei. Zikantaisa ule manasikana wa mwari, panguwa ze kurara, ulimunuwa nopere wane ope, zakati nyanye. Mwaya mtuwe na katikuwa niri, talisa uone chitiko ichi. Chene zori jakura mukatime nyama ne mukatime upei. Dopa na chile keza panguwa ya zinu. Zikantaisa ule manasikana wa mwari, hari kushunguru zika mkatime upe nyune nyama. Zikati kosei, zikanzi manasikana wa mwari, murweli. E best time. Ndafunza kutikuano wei, ready, jubi, ai, o, kasma, ai, Peter Oresmes, Saint Mary Dalio, murosh, painis, ores, pain, kota, osana. Mwe mtu enakati, tarisa one manasikana wa mwari, mkutanga kwa dambu ziko mupeji. Dachire kentwa mai, panguwa ye kumashure, asita one kutichitu kwa iji, achina gore chaitika. Ndachirengezwa zvikanditarisa one, mwanasikana wa mwari munhu wakapera simba mukati meupenyu. Ndikati kokupera simba sei, ndikaona muchiratidzo kuti muri munhu waimanikidzwa nemakumbo asi achipere simba mumavhi kumakumbo chacho chitazi kuti kuri kude kuzvimba. Mweya mutwene, worship and remind Peter. Mweya mutwene akanditarisa one, dambudziko iri akati kurei mukati meupenyu nemukati menyama, uchiratidzo kuti uri munhu washungurudzika mukati medumbu. Dikatikochi, numburi noruwa terezi ganzi, ayu, acheregeza uone. Ndatarisa nika uona mkatime numburi enyu, mjenu tume mchita mepo jinsi. Dikatikosei, ziganzi munu, anofufutirwa. Erepi ya senspa. Mea mtuele, wadi terezi u alipini, ori spine, cost, bidejin, ori band, kota. Da endo, pinzule mea mtuele, mukati memba enyu, mai. Andizi watu ngamiri, amentida anoti pakutosumukawo auriza ndaiti tezwanwa ndopesi anda ndopinze mukati memba zvino zvabata vanhu vaviri kuchatinda zvavanhu. Amen.